Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Makadi kwa muri kwese kumativi mana enyika. Zita rangu ninaitwa Kundai Chitate. Sekuziva kwenyu isu Slime Media TV tinozifambira nyaya idzi kungadai kuri kupi kumatare kwana sekuru kumadzimambo ungave nyaya dziri kuitika munharaunda dzakasiyana siyana. Nhasi uno tambobuda takananga kuchitungwiza kudare ratate Gurundudzo uko tauya kuzosangana nasisi vangu muchavanzwa vachitaura pano vauya kuzotenda zvavakaitirwa nasekuru Ndudzo mushure mekunge vapinda mudare ravo. Regai tivanzwa vachitsanangura zvakawanda kuti chii chavakabatsirwa chabva chaita kuti vauye kuzotenda vachibva iko kunyika yeSouth Africa. Sisi makadi yenyu? Ndinofara. Kana makadi zvenyu? Kwakadiko kujono? Kuri nani kuchando chete. Chando? Kukunongo kudziyaka? Kuri nani. Handiti? Mungandudzo here zita renyu sese munganzanangura kuti munonzani uye munogara kupi uyezve idambudziko rei rakakusvitsai kuno kwasekuru Ndudzo? Zita rangu ndonzi Caroline Masango. Ndinogara kuSouth Africa. Ndofunga since 2003. Ndabva ndagara South Africa. So nditori citizen ikoko. South Africa. Alright, mutori necitizenship ikoko. Alright. Saka kubva time iyo ndaichishanda zvakanaka kusvika last year sometime. Kubasa ndakangosvikirwa nchinzi retrenchment. Saka handina kungonzwisisa because yakangoya makuseni. Na 1 o'clock vatatonzi chitopekai mabhegi muite muende. Ndobva ndakatogara almost gore rese ndichingotsvaga basa risingabude risingawaniki. Ndakambobatsirwa zvese kumapostori kupi nokuti unonga wangogara uchicha kuti zvokufamba kupi zvokubva kupi, asi kutaura chokwadi hapana zvakanyatsobuda zvakanaka. Ndikatombouya kuno kwandakambenge ndaudzwawo paSlime Media unongoonawo zvakawanda. Saka ndakatomboyawo kuno kubva ndaendawo kune vamwe vaiti vanokwanisa kundibatsira. Pandaenda bva ndadiedza kubatsirika kwacho but hazvina kuibuda zvakanaka. Saka kupedzisira ndakazongonziwo imbonozamaiwo kwatate Gurundudzo. Ndobva ndauya kunoku ndiri hopeless ndatoruluza hope. Alright, tisati tasvika kumberi musati mazoluza hope. Ndingade kuziva kuti kubva muchitanga kuenda kuSouth Africa maimboshanda here ende maishanda basa rimwe chete iroro here? Ndaishanda basa rimwe chete iroro. Ndingangoti mama nemakore tongoti makore mangani muchishanda? Kusvika kusvika mazosiya basa ndine 18 years. 18 years. Same basa rimwe chete iroro. Alright. Then after 18 years ndopakuzongomiswa basa. Zvamusina kunzwisisa kuti zvabva kupi. Saka maybe ndogona kungokupai background yekuti waenda kazotanga kutsvaga kubatsirwa because ndandine maproblems akawanda kudarika zvingori zvebasa izvi. Saka zvebasa musati mandipa background reve basa rei randoita ndoita zveproperty law, toita conveyancing. Okay. Saka ndo basa randoshanda iroro.
saka ndandisina kana dambudziko ende basa rangu randandashanda ndichibva kuno kuZimbabwe ndikanoshanda ikoko kuSouth Africa zvichifamba zvakanaka zvese saka handizoti retrenchment yakazongoyo kubva papi papa ndobva zvangu mirira ipapo. Kambani yanga iri yemuZimbabwe yanga iri yemuSouth Africa? MaSouth Africa. Mamakati wanda here maZimbabwe pabasa ipapo? maZimbabwe haana kuwanda zvawo kumabasa ikoko because chakungonetsa izvo neSouth Africa kana usina mapepa ari right zvinonetsa kuti upinde makambani chaiwo but sezvo ndakudza kuti ndine citizenship yangu ndongo vanotora semuSouth African saka nyaya yandakaritrencherwa ngaisiri kuti ndiri muZimbabweni kazhinji kacho South Africa kana utori muZimbabweni vanotoprefer kukutora muZimbabweni nokuti vanoti maZimbabweni anoshanda nesimba kupfuura maSouth African saka haingaite reason yeretrenchment iyoyo asi murungu akangoti pasina basa rakawanda riri kuuya hatichareceiva basa rakawanda saka pamakadzingwa basa makanga muritoriwo nemamwe maSouth African here kana kuti ndimi mega makabva? Kambani yakaretrencha vanhu vanenge 36 total. Asi zvinongotiwo vamwe kana vasaraka iwewe wai uri pakati pevamwe vari kuenda anti munoona saka handeedu pabackground yedambudziko yemamupira kundoudzaii saka background yedambudziko ndakatombouya pasocial media yangu tichitaura nyaya yangu kuti ndandine dambudziko rekuti kwandandakamboroorwa ndakaita dambudziko rekuti vamwe nevanda vanga veikoko kwandandakaroorwa vaindiniitira zvinenge zvemushonga zvezvi noti ndandine matambudziko ekuti ndaitogumisidza ndichiita zvezvekurota ndichirara nenyoka ndichiita sei zvakawanda saka ndakazogumisidza ndichisiya hangu marriage yacho iyoyo nenhau iyoyo asi remembermune vana here kumarriage? Ndandine vana. Saka amwe navamai vabata kwamaifamba here kana kuti kuhope? Kwandaifamba kana kuhope ndaivarota. Sonzi amwe nekuita zvese vaingokonzeresa kuti zvinhu zvaiitika pandiri zviitike. Kuzonzwa kwandakaita ndekokunzanzi vanga vakandivenga nekuti hanzi vanhu vaive vanoti hanzi vanenge vati murori akauya mumusha unenge uchifanira kubuda nawo kunoroya. Saka vakatenge vakanditemera nyora dzekuroya dzedzi. Vakatenge vakatonitemera nyora dzekuroya dzedzi zvekuti nyora idzodzo dzaiti dzikakwana 12 o'clock. Asi kungotiwo unenge une kumusha kwako kwakabva saka pamwe zvinongokurambirawo kuti iwo ubude unoroya saka ndopatakabva tazonyatsoita clash yekuti zviri kuramba zvavaida kuti ndiite inini nawo asi zvaitika ndezvekuti 12 o'clock dzikachaya dzemanheru nyora dzedzi vanodzinzwa dzichitamba kuti dzako zvakwana nguva yakwana yange yangu yekuti muchibude kunoita zvekuroya. Saka ndakagara nedambudziko iroro kwandandakaroorwa. Time yese ndakaroorwa 97 but takazodivorca zvedu kunana 2020 koko. Saka main reason yedivorce hiyo ndiyo yenyaya zvaisafamba zvakanaka zveUroplus ndangada kugara ndichirwara taimbowirirana but zvakazogumisidza zvakungonetsa apa ndakazenge ndati futi basa ndabuda mamwe matambudziko unogona kungogara nawo uchingotiwo zvichaita asi pandakazenge ndabuda basa ndopandakazonyatsoona nidi yekuti rega ndisimuke nditese ndinyatsotsvaga kokubatsirwa saka ndakatombobatsirwa ndakatomboendeswawo kumwe kwandakanzi ndokunobatsirwa kwacho nyaya yangu yakatombobuda futi pamasocial media ipapo vakati vari kundibatsira asi chakazoitika ndechekuti ndinogara kure saka ndoita zvekuuya kuzobatsirwa saka ndakauya kamwe chete ndobva vati vambonditi ndambonoshandisa zvakati pandakazvishandisa zvinhu zvacho handakunyatsoona kuchinja nokuti basa handina kurowana still saka besides nyaya dzebasa mune here mamwe matambudziko amaisangana nawo? Matambudziko aripo akawanda. Saka pane zvese izvozvo hapana chakachinja? Hapana kana chakachinja kana one hapana because ndandinewo futi maproblems maspiritual husbands kurota uchirara nemurume ndairota ndichirara nenyoka yandanchitaura futi iyoyo yamaiona muri kwaamwene saka zvinhu zvaingonditeera saka but pandakazonge ndisina basa ndopandakazoya saka chakanetsa ndechekuti pandaida kuti ndibatsirwe
unenge uchiti ndiri kure wofona uchita sekuru makanditi ndidai hazvisi kuchinja. Saka ndopatakafira ipapo pekuti havana kuzokwanisa kuramba vachienda mberi nekundibatsira kwacho. Nekuti vanga vati imi mama maita hazvisi kuchinja. Hazvisi kuchinja saka ndinovimba kuti unofanira kuti alright rikatitirai zvimwe rikatidai handiti zvisinei hazvo. Ndobva ndangoti alright zvakanaka. Ndobva ndataura nevakambondibatsira pekutanga kuti enda kwakati. Ndobva vanditi kuna tate Gurundudzo vanoti kana wapererwa wafunga kuti zvasvika pekupedzisira kuti hapasina achakwanisa dambudziko rako, ndopavanoti chiuya kuno kundikubatsire. Saka pakatondudza ndakatongoti unenge waneta. Ukati zvinoita izvozvo? Ndikati zvinoita here izvozvo. Pamwe zvichangoramba futi sezvazva zvakaita. Plus ndofunga munyama wandandakaiswa ndewekuti munhu anenge achida kuedza kubatsira anogwisidza achineta nemaproblems ako ozongokusiya uchidaro. Asi ndakazoya panapa vandatosvika ndichisvika ndobva sekuru vanditambira zvakanaka chaizvo. Vanditi muzukuru wangu ndanzwisisa dambudziko rako ende wafamba ende zvishuwa kwazvo zvoti ndafamba ndaneta. Zvikanzi asi panapa ndokupromisa kuti ndopanoperera dambudziko rako. Vakadaro zvavo but ndandisina chivimbo chekuti zveshuwa dambudziko rangu richaperera ipapo. Ende inini dambudziko randainyanya uchemera kuti ripere nderiri rebasa iri. Unongoziva kuti ukagara usingashande iwe wambenge uchishanda zvakangooma. Ende kwatiri tiri unenge une mabhiuzi ekubhadhara, unenge une chino zvinongonetsa. Vanditi vari kundigadzira, vandiitira zvavakandiitira zvese, vakandibatsira zveshuwa mudare. Ende vakandibatsira pasina chandakabhadhara. Mahara? Vakandibatsira mahara. Havana kundibvunza kana sendi. Ndobva ndauya bva vandibatsira, bva vatonditi alright chienda. Asi zvaita kunge zvekutamba so. Zvoti ndandisingabhilive kuti zvatoita. Handiti enda ndakudza kuti enda unonowana basa. Sekuru ndonowana basa zvikanzi enda unowana. Ndakadzokera ndakangoshandisa zvavakandishandise. Handadzokera ndambogara 2 weeks. Iva ndadaidzwa mainterview 2 andakadaidzwa. Ine same company? Yanga atoimo bigger than kwandaitoshanda. Ndobva ndaenda kuinterview dzedze vandatoita. Ndobva ndawana pekutanga apa. Ndobva vanditi alright tinodzoka kwauri. Saka semunhu zvazvichingogara zvichiitika todzoka kwauri asi singazosvika anyway. Ndobva vanditi alright tinodzoka kwauri papa neholiday ya1 April. Inini chishiro changu chachiri kuti ndibva ndatanga basa 1 April. Ndakabva kuno kumuna March 1 April because unongowa kuti saka ndikatotanga ndotowana pay ndoita sei. Ndobva vanditi aiwa no it's fine. 1 April yanga iri papa neholiday ndofunga yeEaster or something. Ndobva vanditi hazvichaita kuti utange vavatondinyorera tsamba offer letter yeye. Zvoti zvese kwacho kwechituma kanga mapindurwe. Kwechitu vakazopindura ndawana uko. Zvoti mabasa changa kana izvinoizvi akundongondiwandira ndakushaya kuti ndoita sei. Saka ndandanyorerwa offer letter. Ndiva ndatoiona ndikati ndizvechokwadi here because ndaimbonyorerwa maoffer letter zvozongofoira pamberi apo. Offer letter vandatonyorerwa zvanzi alright. Saka vandati ndoda kuyazotanga uri musi wa8 yanga iri next Monday. Zvikanzi aiwa unoyazotanga musi wa15. Ende neiya yekungotya kuti pamwe zvichangoita sei zvichangoramba futi. Ndatoona 15 uya zveshuwa ndatoenda kubasa. Ndatotanga basa ndatosvika kana nchiti basa ndokutaura zibasa kwete basa. Harina kutoenzana nerandaishanda apa. Ende yanga yabig company than yandandimbori yei. Asi murungoita inozve same job renyu. Same job but bigger institutions. Wow. So kune more benefits, kune zvinhu zvakawandawo zvekuti saka kwakutoshamsika kuti saka zvinhu zviya zvakaita. So 15 ndakatomuka nchienda kubasa but unongo uchingodedera futi kuti ndofunga pane chimwe changoita futi wrong. Ndanzi chimbodzokera kumba here kana kuti. Ndikatofonera sekuru ndakwenda kubasa but handisi kuziva zvikanzi enda hapana chinomboitika. Ndatoenda vandanopinda basa riya ndosvika kuti nditengera new office, new
equipment new furniture zvese ndakasvika ndatengerwa zvese zvazvakagadzirwa inini ndikatoitwawo kame yakanaka yekuti havanotombotarisa zvoti wawangosiri kushanda kwegore rese ndatosvika lakili murungu wangu wandoshandira mukadziwo zvake saka shes soft haana zvezvi asi even kutaurana nhasi vanhu vatema hatina faith sometimes nezvatei tichiita unonge uchingotya kungoti pamwe zvichadai pamwe ichadaidzwa futi meeting zvoti ukapinda basa unonzi uri pa3 months probation here 3 months dzacho unonge uchidaidzwa for mareview meetings saka first month yacho ndakatodaidzwa review meeting ndikati zviya zvatanga futi saka unonge uchingotya ndafonera futi sekuru ndozviri kunosvika enda usatye muzukuru hakuna kana kanokubata hapana pandaenda zveshuwa varungu vatoti tachida kungonzwa kuti munyu kambani uri kusetla in well here pane chiri kunetsa here pane vanhu here vari kukutambudza or anything any problems kataiwa hapana zveshuwa and even une chiri kukunetsa haungoda kutaura futi pabasa panyowani saka hata meeting yakafamba zvakanaka zvekuti ndobva ndatongoti saka it means I have got the job ndakatoti okay saka zvakaita zvezvi ndopa ndakatanga kubhilivha kuti zveshuwa ndakabatsirwa inyaya yebasa yandikutaura ndakabatsirwa nasekuru salary handingashore good salary benefits zvese kubasa totopuwa lunch hatitombotenga lunch saka basa I can say kuti 110% vakagadzira vatogadzira zvachose zvoti basa ndakatongonopinda 2 weeks later ndakanopinda ndabva kunokwa sekuru aiwa tinovatenda sekuru ndudzo kune vanhu vanotiwo nasekuru eve ndezvefeki vanenge vatenga vanhu vanenge vaita sei mungada kuti kudii kune vanhu ivavo ruzhinji rwezimbabwe ndisati hangu ndatoenda kune iyo ndandine mamwe maproblems remember emaspiritual husbands nechichichi vakangondipawo zvakandipa kuti ndinoshandisa zvese izvozvo ezvinezvi zvakamira zvese hamuchatorote nyoka handicharote nyoka handina kana zvinotombondinetsa handina plus pandakauya mune murume makazororwa futi ndine murume wandinaye wamunotogara naye saka mimi pamairota nyoka pa nemurume zvaisa affect here marriage pandairota nyoka ndanchiri uku South Africa ndanchiri kumurume wangu kudhara muri kuSouth Africa ndiri kuSouth Africa ikoko zvekuti uku kwandakaenda kune murume wangu munyowani handina kurota handasingarote nyoka papasina hapo nyoka asi zvezvemaspiritual husbands zvezve unonge uchingoona kuti zviri kuitika apo nepapa apo handiti saka izvozvo zvese zvakangozobva zvapera pandakabatsirwa kunoku nase plus ndandine problem yekuti ndaienda kuperiod zvisingagume zvezvi saka pandakauya panapa vakandigadzira zvese ndandine maproblem akawandisa zvaitokubva zvamira saka zvimaitike manje memuchaenda kumwedza anambobvira tashamwari lakile unongowaniswawo munhu anonzwisisa maproblems ako dzimwe nguva saka unongotiwo pamwe mazuva womboenda womboitirwa munamato zvombomira saka zvaingoitawo zvichingodaro asi unonge wangopuwawo munhu anonzwisisa matambudziko ako naMwari saka ndozvazvakaita saka zvese izvozvo zvakabva zvangomira zvaindinetsa izvozvo ipapo saka ndiri panyaya yekuti hanzi vanasekuru vanonyepa variko ndofunga variko ikoko vanonyepawo sezvandambokudza kune kwandakamboenda ndichida kunobatsirwa asi hazvina kuzoita sezobudirira saka pamwe anogona kubuda pauyo achiti tinogona zvakati asi kana wane testimony yekuti zveshuwa ndandisina basa nhasi unondikukudza kuti ndine basa handinganyepe ende handinganyepe kuti sekuru vakandibatsiraiwo vasina ende nekwamabva kukwira bhazi kuya kuzotenda hangu kuti basa rakaita sekuru zveshuwa mangu yauzotenda zvenyu ndandakazovatenda nekuti matambudziko eupenyu haaperewo apo neapo unonge une chimwe chaunonge chakasaririra uchingodaro zvakaitika ndezvekuti ndichibva kuwana basa iroro
I think 3 days later ndatotanga kuenda kubasa kwenda ndakaita dambudziko regumbo. Gumbo rangu rakangotanga kurwadza. Makutoenda kubasa. Ndakuenda kubasa zvekutorwadza zvekutotadza kutofamba kuti ndiende kubasa. Ndabva kuwana basa. Anti munoona. Ya, zvaikurwisa. Zvazvakandisona. Saka ndakatoita gumbo zvoti one day ndakatogara kuti ndatotadza kufamba kuenda kubasa. Asi kuti ndiudze varungu kubasa zvasingaiti ndandiri munyowani vaibva vangoti zvazvipi futi. Anti munoona. So vandafonera sekuru vandati sekuru ndonyaya iri kunosvikanzi kuroiwa kwangu wakaitwa ndizvozvo vanhu vacho vari kuzviona kuti level yekubva pakuti ukushaya basa yabva, saka vakuda kuita sei kukutadzisa manje kuti uende unoshanda. Sekuru bva vanditumira mushonga wakaita yekutumira South Africa nebhazi. Vakaita zvokunditumira mushonga nebhazi. Ndaudzwa kuti ndiri kutotadza kufamba gumbo ndatambura. Vatonditumira vangondita unoita sei unotemera gumbo racho iroro. Zveshuwa musi wakasvika mushonga ndandaenda kunga 3 weeks. Musingaenda basa. Ndaienda but ngoti ndoenda hangu nemota saka ende laki nderekuti gumbo rinorwadza ndereku left ndodriver right. Saka ndaenda hangu nekubasa but kufamba kubva muparking kusvika kubasa ndaitosvika ndatambura zvekuti saka sekuru vangonditumira mushonga ndobva vanditanzi unosvikotemera. Saka usiku hwandakatemera ndichingosvika bva ndangoisa mushonga uya bva ranyarira kuti zi rakabva rangopera ipapo. Muchingobva kuisa mushonga? Muchingobva kuisa mushonga wandakatumirwa nasekuru bva ratongopera kunge risina kumbobvira rarwadza gumbo rangu. Saka kwandiri hangu inini handingambotaura nyaya dzanasekuru vanonyepa kana kuti vefeke kana kuti vanotenga vanhu, handingatauri hangu izvozvo. Sekuru vanobatsira, vari panapa vanobatsira ende vachiri kubatsira nemwoyo wese. Vachiri kubatsira zvekuti unotoona maresults ako ende maresults asekuti unomirira 3 months. Unotongoona sezvandakudza ndakauya ndine dambudziko rebasa ndatambura ndafamba. Vamwe vanenge vachingotaurawo zvavanotaurawo, vamwe vachitaurawo zvavanotaura, asi apa ndakangosvika ndikabva ndangobatsirwawo zveshuwa bva ndanowana basa. Ende kubasa vandoshanda ini ndofunga ndakangoti ndindega mutema anoshanda ipapo. Mukushanda nevarungu. Saka ibasa randakangogadzirirwawo nasekuru ende dambudziko rakatoitika nderekuti ndabva kuwana iro randakawana rekutanga mabasa aibva atanga kuita sei kuuya, mamwe acho atori nemore money than apa ndakushaya kuti ndosiya here ndoita sei, asi unongozoti worega ndimbogara panzvimbo 1 or 2 ukati apa waenda pamwe zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Asi ezvinezvi aiwa ndotenda hangu kuti sekuru vakandibatsira zveshuwa. Mama, alright, ndida kudzokera zvekare pamashoko amungade kupawo kurudziro zvichida kunzoko kune vanhu vane matambudziko samaisangana nawo mukazobatsirwa. Mungada kuti kudii kune vanhu ivavo vari kunzoko vasati vawana help seyamakawanai, mungada kuvati kudii? Inini hangu ndingatongovakurudzira kuti vasatye kufamba kuti hanzi ndiri kuuya kunoku kuZimbabwe. Ngauya vabatsirwe nasekuru. Nguva ichiripo zveshuwa. Ya vadiwa vatariri shuwa uyai mubatsirwe nasekuru. Sekuru vachiri kubatsira zvegenuine chaizvo, zvisiri zvekuti unoti pamwe ndabatsirika pamwe handaubatsirika. Inini ndiri panapa ndiri testimony. Ndakabatsirwa. Matambudziko angu akawanda acho akapera. Ende hapana chinhu chinofadza chekuti hausi kushanda wobatsirwa wopinda basa. Saka hapana kumwe kubatsirwa kwaungade kwakapfuura kwekuti wawana basa wanga usiri kuwana basa. Nenhau dzemadzinza nechii zvakangosiyana-siyana uzoti zvinenge zvabva kupi. Asi ivo vanongoita kuti zvese zvipfuure wawana basa. Vakandibatsira uyai mubatsirwe, uyai mubatsirike vanokwanisa. Ndakatomboita dambudziko rekuti mazuva andakanga ndanzi ndiri kuuya kunoku kuna sekuru kunobatsirwa, ndaiuya nebhazi. Saka ndakakwira bhazi. Paunoona kuti unongosati wasvika pazambuko rako hako munhu. Ndakakwira bhazi. Ndakaita almost 3 days ndiri munzira ndichiuya kunoku. Bhazi ranga rafa? Raingofa.
raingofa zvezvo zvokuti ndingangoti raita sei ndasingafanira kunge ndichiwana rubatsiro asi ndakati handingadzokeri ndikati kana rikaita 10 days ndichangoshinga ndichienda ndichisvika kusvikira ndatosvika ndakasvika panapa ndofunga kuma10 dzeusiku ndera ndakatanga kuuya panapa 10 dzeusiku ndoparakanetsa bhazi rikanzi rafa rinenge rakafa 8 times kubva kupretoria kusvika kunoku kazhinji kacho unongowanzoti ukakwira bhazi tomboti kuma9 mangwana makuseni na6 unongo watosvika asi zvakanetsa kekutanga kechitu pakatumirwa mishonga yegumbo reri yamanje ranga rakunetsa bhazi rakauya nemishonga ndofunga rakaita 1.5 weeks richingonzi rakafa pari kutumirwa pari kutumirwa anonzani makanika auya ombonzi ramuka raenda apo ronzi rafa futi handi munoona saka zvinhu zvine zvichingokurwisa muupenyu hwako asi sekuru vakati kunyepa mishonga yangu haimbopararira murodhi kusvikira ichizosvika ndopakazopora gumbo rangu iri saka zvinhu zvine zvakaoma dzimwe nguva unoshaya kana mari yebhazi chaiyo yekuti ukwire uye panapa asi shingirirai vanhu muye mubatsirike nguva ichiripo vachiriko sekuru vacho varipo nditaona vanhu vakawanda vachipinda nekubuda panapa kuratidza kuti aiwa vachiri kubata basa sekuru aiwa basa vari kubata handidi kunyepa basa vari kubata vakandiitira hangu zvekuti handina kana chekutaura izvo zvinoda kuti wabvunza kuti ndochinja here futi ndoenda kune rimwe basa yakawanda ndopatiri aiwa tinotenda pane zvimwe here zvamungade kutaura zvichida maybe pane zvandasirira kukubvunzai zvamungade kungotiudzawo handina hangu zvimwe zvasarira asi ndingangoti hangu matambudziko vanobatsira sekuru akawanda vanobatsira izvo zvenyaya yebasa dzemabasa idzinoti ndo iri pamberi vanobatsira dzimba vanobatsira vanhu vaiva vane zvikwambo veve vanonzi hanzi vakaroyiwa nezvikwambo vanongofunga kuti waroyiwa zvinhu zvako hazvichafe zvakatsudzuka vanobatsira sekuru vanobatsira zvinhu zvakawanda saka munhu kutongouyaona kuti dambudziko rako rinobatsirika sei uyo wobatsirwa taitomboonao mumaslai media imomo vachibatsira vamwe vanhu vanga vane vamwe vangu vasingaone vamwe vangu vachiita sei saka batsirikai nguva ichiripo vanhu aiwa tinotenda sisikero maita basa nenguva yenyu netestimoni yenyu yamasheya chokwadi thank you mazvinzwira mhuri yezimbabwe sisikero line vachipa chapupu chavo vachitenda basa rakabatwa nasekuru Ndudzo muupenyu hwavo vabva all the way from South Africa kuya kuzotenda kuti sekuru aiwa makaita henyu zvese zvandakavinga panapa ndichitsvaga basa kunyangwe marriage yavo zvese zvainetsa mulife yavo zvakabva uyai mubatsirwe matambudziko enyu apere pano pasekuru Ndudzo tichizosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zita rangu ndinoitwa Kundai Chitate.